chakanyo changa chakanzi tinonamata hongu tiri kunamata asi watinonamata ndiMwari watisingazivi. Amen. Mukaverenga Paulo pose paaiparidza aiti akasvika pavanhu aiadresa zvanga zvichiitika ipapo. Apa ndokubva achinja mharidzo akati kumwe ndakamboparisa ndichitaura zvimwe asi apa ndakuda kukorekta chinchimwe chete chevanhu vane zivo yekunamata Mwari asi chavanonamata ndo chavasingazive. Amen. Ndokubva Paulo ati varume ndaona mharidzo, ndaona kuti varume veAtheni makachenjera imimi, muri vanhu vanonamata Mwari, muri vanhu vanouya kumasinagoge nguva dzose asi dambudziko ramaita nderekuti mauya kune wamusingazive. Haleluya. Savanga vanhu vari panapa vanhu ndinokubvunzai Mwari wamunonamata chaiko hamugoni kupindura kuti ndiMwari upi. Vamwe makadzi hande kuchechi nekuti kune shamwari yako iriko but anonamatwa kwaunzwisisi. Muzita raJesu. Amen. Zvinoitikwa kwaiwa hautozvinzwisise. Kana yanauye kuti takuda kuvigwa ndopatinoti ndiri wechechi yakati but Mwari wacho anonamatwa ikoko manje ndo usingazivi. Paulo akati ndikatange zvangu kuita zvakawanda kuita minana nekudutsa vakafa zvaimboita. Akati chekutanga ndoda kukorekta era ina vanhu ndoyandatumwa naMwari paungano ino vana baba namai yekugadzirisa chimwe chinhu chiri munyika zvavanhu vari kunamata vasingazive. Amen. Nakutiudziya chinhu ichi chechi iri panapa tiri pachechi chatomuchechi. Haleluya. Tatopai muchechi. Mwari ari kuti Mwari vari kuti vasingazive. Mukaverenga Bhaibheri zvakanaka kutukura Jobho rinoti pakutanga kwainge kune shoko, shoko ndoranga riri Mwari. Muzita raJesu. Amen. Shoko iro ndorozobva vhesi namba 14 rakazova nyama. Asi mukaverenga kumavhesi ari pamusoro vhesi namba 8 inoti iye akaenda kune vekwake, vekwake ndokubva vamuramba. Amen. Jesu auya iye ndiye Mwari. Anoti I am the Lord of the Sabbath. Vanhu vachizama kumuita zvakawanda akati ndini wacho. Abrahamu anofara achiona ini namadzibaba enyu anoshuva kuti dai akararama nguva yangu. Zvona kuti Jesu pane paanoti aona ini aona Baba, agamuchira ini agamuchira Baba. Abvati zvandinoona vachiita ndo zvandinoita. Ndokubva chechi yatati kude. Amen. Chechi yakasara ina vanhu ichitobata pavanhu but Mwari wacho hatimude. Saka Jesu haana kuroverwa namapoliticians. Jesu haana kuroverwa nen'anga. N'anga hatina kuungana kuti uyaipo n'anga wedu atitambusa ngatimurovere. N'anga dzanga dziriko tichishamisika. Chechi ichibata murizi wayo. Chechi yaibata murizi wayo ichinomurovera. Iye achiti ndauya kwamuri varume nekuti mune nhamo muve nerugare. Ndauya kwamuri varume nekuti makasviba mutsvene. Chechi ikati kwete tonamata vatisingazive. Paulo akati era iyi hairambi iriko. Ndikutsvaka mhare panapa dzinoti ndinomira era iyi haingarambi iri mumurimi kwangu. Mwari chaiye ngaanamatwe. Paulo akati iye akatobhuya akazviratidza morapo muchinamata asingazivikanwa. Paulo akati kwete. Munovanzwa muchinyeperwa nezvinhu handisi kukutukai ndikugadzirisa era. Amen. Makapiwa zvinhu kuti ndo chinonamatwa ndiye Mwari wenyenyeni. Munonamata chamusingazive. Hauzivi kuti akachiudza akachitora kupi, akachipiwa nani, akabhadhara chii. Iwe ungopiwa takudzwa zvausingazivi. Amen. Paulo akati verudzi rwePaulo havangararama Mwari wavasingazive.
Mustara Yesu amen. Chaulo na mata unojisiwerewe ukavuswa kuti waunonamata unomuziva. Vamwe vanonamata maapostoli kuti ano ndiri apostoli yakati. Vamwe vanonamata chechi dzerigariya dzekweduka dzemuchena kuti ndode kuchena, chakunamata kwako ndeko kuchena. Mustara Yesu amen. Mustara Yesu amen. Kunamata kwako ndeko kuva mai veruwadzana. Haleluya. Mumwe kunamata kuti ndoti amai vanondiendera indenge ndiri kundo, saka ngavanamate ikoko, ina ndina basa nazvo. Paulo akati kwete musanamate wamusingazivi. Akati varume vavakanyora kuti wamusingazivi ndiye andituma kuti ndiparidze. Hama dzinodikana wandituma nhasi ndiye anonzi naPauro, iye akapa vanhu mazuva okurarama panyika, akavapa nguva dzekurarama. Akati varume vemuri panyika apa, zamai kuchanzadzira, zamai kutsvaka-tsvaka, mutsvake Mwari anorarama, nekuti munhu akapiwa mazuva mashoma okurarama ane miganho yaasingatendere kudarika. Paulo akati muganho usati wasvika ndauya kukuudza Mwari anoenda newe after muganho, anoti muganho paunenge waganhura iye anotangira pazvinotagwa zvinogumira. Wozwa bhuku shoko raMwari roborati, iye anotangira panoperera vanhu. Pamunenge muchiti vanhu tapererwa, vanasikana nevanakomana vakati tapererwa, baba tambenge tina vatisinavo, asi pamunoperera vanangu ndopaanotangira, anotange kutakura pamunoperera. Paulo akati varume handikusiyei muchinamata wamusingazive. Ndauya kuti ndikuudzei Mwari waAbhurahama, waIsaka, Mwari waJakobo, Mwari wamadzibaba, Mwari wezvirimbiso zvedu ndiye wandauya kuti ndiparise. Nekuti Jobho anoti munhu wapanyika ane mazuva mashoma okurarama, azere nekutambudzika, yoti ane miganho yaakatarirwa yaasingatenderwe. Nauye muganho mudikana pana akamira kubata tambo achiti apa usike, chero vanhu vachida anoti apa mudarike, chero une mara anoti apa udarike, chero une simba anoti apa udarike, chero une mbira anoti apa udarike. Paulo akati pane miganho varume, saka ndauya kukuparisei hama dzangu kuti ari pano ngaaregedze kuti ndakachenjera. Iwe uri pano nhasi une muganho wakatarirwa, saka namata Mwari waunoziva, namata Mwari weshokwadi, nekuti tine nhaka yapanyika ino asi haigari nekusingapera. Munhu wegoda akaimba akati handina musha panyika, akati handifari kuva pano, akati nyika izere nekutambudzika asi handifari kuva pano. Ndauya rume ndikuti kutiudzwidzei panguva yatiri kuungana tichirangarira gamba raenda kuna Mwari, hatizivi ugamba hwaro uri kusangana naJehovha. Asi usati wasvika paugamba ihwohwo, mudikana namata Mwari wechokwadi, namata Mwari wechokwadi, usanamate zvavanhu. Vamwe makapiwa machirarasa, unamata Mwari wechokwadi. Mustara Yesu amen. Mustara Yesu amen. Mustara Yesu amen. Mai hamugari nekusingaperi, chinokuradza togari nekusingaperi ndechakarara pamberi pedu, chakamira pamberi pedu varume, hakuna asingapinda apa. Asi usati wapinda apa, namata Mwari wechokwadi. Paulo akati ndikusiyei varume kuti muende kunofa musinganamate Mwari wechokwadi. Akati Mwari wandiri kutaura haagari muchechi, mwana ndinoenda kuchechi ndokuna Mwari wacho. Iye akanzi haagari muimba yakavakwa navanhu, iye akanzi haagari apane zvinobakwa navanhu. Vamwe vanoti tinomufadza nemari dzedu, tomufadza nesimba redu. Ndokubva Paulo ati nyangwe mukalesa zvegoridhe nezvinokushwa nezvine simba, iye haafari mazira. Hama dzangu, Mwari haafari kana vanhu vachirarama vane rugare panyika vasina Mwari wacho. Unogona kuva nembiri panyika asi usina mbiri kudenga. Zama kuita mbiri rinanga. Amen, amen. Mende
kuita mbiri panika yekuti auya nembiri uyo weta mbiri yekuti wane mbiri palidenga ari kuziya. Amen. Kuti zvifuzo kuti ndiani kudenga zvonzi hatikuziya. Panika wazikanwa waunganirwa navanhu. Vanhu veindotanga kaunganirwa pate iwe kuunganirwa kwose denga harina chari kubhenefita. Pane vhesi inoti kudenga hakufarwi kana mutadzi afa. Reason iwandei kudenga harina charinogena kana mutadzi akafa. Isu tingacheme zvedu achiti aenda vamwe vachifara vachiti azorora but haana kuzorora nekuti denga harina kumugamushira. Musara chisome namo hompe haisi yatiri kuona vanapa. Namo hompe ndeiri mbero. Ukaona vhesi chiti kuchachemwa kwete machemera muri kuita vanapa. Aya muri kutamba ini kana muchimbochema mumbonyarara muri kutamba. Uko mati kuchachemwa zvekuti unochema kusvika wachema ende hakuna nguva yekunyarara nekuti hakuna zuru. Hakuna anokunyarara. Ega ukachema nokunyaradza achinyararai achisimba mansimba iwe simba tokutaura nemavhesi matuku hakuna vhesi manje. Denga ina nakatozvimirirawo ndichitarira musharuka chedi ndowaparidza uyapa haini ndinopinda ndandichiparidza no paridza zvako patapo panopindwa nemwari. Muzera Jesu ukarinda vhesi yatina kuverengera pamberi inobva kuti Mwari vakakadza zuva rakakatsveta mwanakomana wake haachagara pachigaro achitonga vamarudzi vose including iwe neni. Saka Pauro ari kubva ataura mashoko aya akati chinoita kuti munhu azononzi achisvika onzi wapinda Pauro bva kuti mari tinorarama. Chinotiramisa chii ndemari. Iye ari mupenyu Jesu pane mashoko anotaura kuna John anoti varume ndini nzira ndini upenyu ndini zvokwadi. Angasikatauri upenyu hwamunaona su angasikatauri nzira dzamunoti makuda kukira dzamunomboisa ukesho moti rimai paite nzira ende munotema paite aiwa yakaidi demo kutema kuti vhurike. Akati ini wamunoona ndini nzira. Saka iwe ukanamata ukashaya Jesu uri mudondo. Muga shawadi jamari ndichihamba zangu. Amen. Mwaziva here kuti maoffering box ekuchechi haarambi kugamuchira mari yako. Chero iye upenyu anongotora. Chero iye chikwampa anongodi. Chero wauraya munhu anongodi. Amen. Ndiwo kaanotora nekuti haana chaanotaura. But kuna anenge akazotarira akuti makabvisa chegumi makabvisa makaenda kumusangano munei. Une shuwa here kuti mbiri yekuenda kuchechi but usina Jesu. Panika ndiuri kutambura but kudenga uchanotambura futi. Amen. Yona tine mari angoni zine mari zangu unofunga kuti une mari yakawanda iwe mari chaunoita mari yakawanda kana vhesi yati gorita haringagoni kufadza iye unofunga kuti yako ichamufadza uchanomubhadhara nunobhadhara pagedhe unonyepa iwe. Ndakagotora mfananidzo baba pane zvimwe ndikati mukaona kustate house yawamunangagoya state house ya ini ndikapfeka sutu yangu zvandakaita mana ndobata bhaibheri rangu ndobva ndandoda kumuka ndiri mustate house ndinoshamisika. Yesu kuudza vanhu kumwenda state house nogona kuvaudza paita mari idzo vanhu kuperekedza kubhasi location yose kubhasi akuenda kustate house but hausvike. Chero wakadii kunze kuti uchizivikanwa ikoko kana usina anokuziva ikoko kwaunomuka uri unoshamisika iwe unogona kuzoperekota ndini here wakakira kunopinda but unoshamisika ndini here ndakachida
zviramba kuzvitsura ndiye inzira ndinopepa ndinokufonera ichikutuka vade kundiutsa nekuti akuendeki uku kana president veZimbabwe vachigadwa to that extent yekuti mustate house hamungopindike. Saka mukoti Mwari wakapusima cho anogona kukurirwa nemapurezidendi noti ndokurekana vangoti ndapinda uine paiwo namata Mwari mushe musatuzana veshiyobheti akamugamuchira ani akagamuchira Jesu Kristu asina kugagamuchira bishopu gamuchira profita aponja apostolo zvakati akagamuchira Jesu akamupa simba rokuti anzi mwana waMwari. Hama dzinodikanwa mangwanani masikati ano ndiri kuti kudiko pano ndiri kuti hama dzangu kuna Jesu ari nani anodarika vanhu vapanyika ino anodarika vaprofita vapanyika ino ndiye andituma kuti ndikoparisa kuti Mwari uya vamaita muzive muri kumuri kwenyu mupemu Jesu wamairamba ariko iye anorarama ndiye ari kuti uya mwanangu uya chero vange vakasimba uya chero vange vakarambwa uya iye anoti zvarambwa nenyika ndozvaanoda zvakazvidzwa ndozvaanosimudza chinonza ndichi chino ndozvaanopa status anopa identity rinani yonzi vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Tinaye anotipa simba varume we wakaramba murime kwako wakaramba neanga akakuroora achiti mwanasikana ndinokuda waita mwana muviri vatatu nekubva ati handishade waita mumwe chete akati handishade asi ariko asingati handishade anonzi neshoko raMwari ndiye murume wevasina varume ndiye baba wenherera ndiye wandauya kuti ndiparidze hama dzinodikanwa. Hakuna Jesu anofanira kugamuchirwa, hakuna Jesu anofanira kunamatwa. Iye anoti chero makasimba zviri zvakatsuka seropa anoti uyai ndikuchenesei uyai ndikusukei ndiye wandauya kuti ndiparidze nekuti maari tinorarama maari tinove neupenyu maari tinokunda nyika maari tinokunda miedzo maari tinokunda rufu rwekutanga anenge afa tinoti afa muna Kristu afa panyika ino ari muna Jesu shoko rinoti anenge azororarara pakubata kwake aonzwa zvakasaropa takaropafadzwa anofira muna Jehovha. Hakuna vanofa vachiropafadzwa vanonzi vafa vanonzi vakaropafadzwa nekuti mavazorora pakubata kwavo namabasa avo achavapera. Arume ndikandikudzei checha iye nhamo iri pano kana munhu azorora sezvaita baba chiregedzei kutambudza mweya wake mudinde kuzora mweya wemufumu musha hatisina chekuita mumusha. Hakuna Jesu anoshengeta hakuna Jesu anorira hakuna Jesu anofanira kunamatwa. Iye ngaapinde mumusha menyu iye ngaapinde mumwoyo menyu iye ngaapinde mamuri Mwari wechokwadi ngaanamatwe muguta rino ngaanamatwe mumba mako ngaanamatwe tichiona musherekedzo uyu varume ngatinamate Mwari wechokwadi nekuti tichazorora usati wazorora namata Mwari weshuwa. Ndinoda kutenda